Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi mambo mutasa. Zvese zvendezve chokwadi. Zvese zvendezve chokwadi. Ndikaimba chaswa nemhosva. Ndikaimba chaswa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsira wangu. Zvakaitika sei izvizvi? Zvakaitika nyaya yamene yakadaiso. Takanga tiri parufu. Tiri parufu. Pambuya wangu. Mukomana uyu akabva anjeka parufu papapo. Akaenda kumakwangu. Akaenda korana nemukadzi wangu. Vanomusvikira arimo. Ndamubata. Ndakamutora hembe dzake. Ndinadzo. Adaro mukadzi wangu uya uchingobuda makuseni akatora poison vafa vamwa vafa. Murume uyu akabva atanga kutonitseretena futi kusvika ndaenda kwani kumutora pisodi. Aukurema kuti wana wacho kwazi wana wako ndewangu. Akanga kutseretena wanhu kwayo waindibatsira basa irori kusvika ndaenda kotora tisoda iyi. Munogari Samaringa onde vari right. Yari kutaura kuti vana ndevamwe hatisi hainetsi because pamwe wana kuti ndovake saka chikudiwa kuita sei kuti muprove kuti zveshuwa ndevake saka munoenda mupi DNA test iyoyo inoda DNA test kuti muchiite possibility kuchengeta vana vamuita sei wamuchengeta haina problem iyo ino yatonozivikaa yava chakuda ndekuziva kuti vamwe kadaaiaaiaopera ikudaimamo Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndezve chokwadi. Zvese ndezve chokwadi chetaura. Ndikaimba chaswa nemhosva. Ndikaimba chaswa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsira wangu. Mambo. Zvimwe zvacho zvinhu zvinopedza chii? Baba wataura kuti makabata imweni. Ati nyaya yetava maitwa ndisi. Baba wati papari parufu pambuya wavo. Imi ndobva mandenga, ndobva maenda kumba kwake. Zvasvika mapinda mamake. Iyo vazoteera, ndobva vasvika pakubata imwe. Nehembe dzenyu dzamamuita zvamakaita muri waswinda. Bazi ndinako. Kongo mambo. Iwo makabatwa here napamwe nemukadzi wabamwe. Makabatwa ne. Thank you. Then mabatwa pane nyaya yekuti manje izvozvi mukadzi wake uyu mabatwa akazomwa poison. Ndobva amwa poison ndobva afa. Iri nyaya ipi? Ndizvo. Then mapedza izvozvo imi maakusvitiretera uyu mausona kuti ndini mwana waripo pamwe pacho akasiyiwa nemuti ndewe ndizvo kwete. Saka ndiani pamusoro changamira zvakaitika ndezvekuti zvese zvaamutaura zvimwezvo ndobvumirana nazvo but andibata ndakabva anditi uyu ndisekuru wangu wakabva anditumidza jaketi ndandine fleece netop yered yakaita kunga iri yeragini nemaseo top mukati ndobva ndadini ndobva ndamupa aibva ati ndichazokushedza because hembe idzi ndaitira kuti chi uzoite humbowo mangwana. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba ndobva ndadzoka kunhamo ndadzoka kunhamo mapast 10-11 ndobva ndakazonzwa kunzi chi mukadzi uya wadini wanwa poison. After a day mapurisa akabva andifonera abva ati uya kustation kwaruda. Ndaenda kustation kwaruda vobva vanitora statement. It was a test. Zikanzi munhu anofana kuigwa yakati Saturday, should be a Saturday, haifana kuigwa.
but postmortem haina kuzoitwa. One Saturday early in the morning pakauya vanhu 2 vakabva kumba kwana sekuru vangu vakaenda through kwasabhuku vakati vari kundida kumba kwavo kwazvakaitikira. Then ini ndobva ndafonera mupurisa aita nyaya. Mupurisa wakaita nyaya akati kana ari sabhuku aripo then it's okay. Ndobva ndaenda ndakazotora nawo nehama dzangu ndobva taenda kumba kwekwe. Taenda kumba kwana sekuru kwekwe takasvika nyaya ikapinda mudare mukicheni macho. Nyaya yato yagadziriswa vana sekuru vakazoti vakazodaidza tezvara wavo kwaakaroorera ava mudzimai nehama dzake vakati uyu ndiye mukwasha vanhu venyu. Ndopo baba wacho akabva azoti aiwa imimi munofanira kundibhadhara hamundidaidziri munhu wandisingazivi. Saturday ndabva ipo past 2 vandaenda kwaruda ndobva ndavatsanangurira nyaya vokwaruda vakati aiwa nyaya ikai ndehukama ndoda kuti mugadzirisana. Then Sunday manheru kumapast 7 someone alerted me kuti kana uri pamba tiza kuzwa kwakauya vanhu vaisvika kuma12 vakabva kumba kwavo. They wanted to capture me kuzwa vakanga vandipa list yavakanga vandipa ndokunga isvika kuma6,800 vakati tiri kutoida munhu asitadi asati aigwa. Saka pavaironga zvinhu zvavo vanhu vanenge vachisympathiza newe. Saka pavaironga paya pane vaiburitsawo information kuti vakomana vada vakakubata vanga vabva kutaundi wamwaya wakati tobva tambodini tobva tadai ini tobva ndatongobuda zvekuteretena zvekutaurwa. From that day it was a Sunday ndakabva ndabuda chero ikozvi zvemunzvimbo kana iye akada kutaura chokwadi cheche ndinoita zvekuuya apo neapo. Mapurisa akati tichazokushedza kana tichizobuda. It was 2022. This is 2 years down the line. 2.5 years. It was true. Because Pare come to the homicide. Why mapurisa akakusiya uri kunze iwe wakonzeresa kufa kwemunhu? Inini mapurisa inini wakandibvunza statement ndikataura ndika wakati inini bhozi ndakasiya vanhu vako sekuru ana mbuya ndobva ndabuda vandadini ndobva ndaenda. My question iri kuti chakakonzera kuti munhu amwe poison chii? Ndiwe saka iwe sei mapurisa akakusiya uri kunze wakonzeresa kufa kwemunhu? Handingazozivi manje. What was the purpose of your statement? I don't know. Saka ini ndaifana kuti ere mapurisa ndise. Kana ende nyaya kutika. There are two things here. Pane issue kuti one. Wakaita upongo. Saka pane charge ya daughter. In the court of law. Pane charge ya daughter. Mapurisa sinzanga apinda mukati menyaya. Pane here macharges echi ya daughter akazopinda mukati menyaya. Havana kundiseva saka. Munhu afa. Chikonzero chokufa kwemunhu chii? Amwa poison. Amwa poison, amwa nenyaya yei? Chii? Akanga abatwa nini? Abatwa unewe. So iwewe urimo munyaya dzekufa kwechii? So my question is, mapurisa akazokusiya for 2 years now. Uchienda, it means kwauriwo nyaya yakatopera. Because kutaura kwauri kuti urikutouya here and there. Because wari yako haisiri yemutemo yekuti wakapara munhu. Wari yako yato yemunhu kuti uyu arikundorokera mabheki. Apa urikuda wani? Apa zvevana handizviziva. Nevana vakawandisa inini. Zvevana handikadiba ndine vana vakawandisa. Because according to this now, I don't know what. Episode yakapiwa. One of the reasons why episode yakagranted.
He threatens and intimidates me always over my late wife, namely Itai Mahodo and Didi. G. Now he is uttering to the public whenever we meet that all my children are his. He is the biological father of my children. Yanga way of fixing me. Right, Babu, it's your way that there is his way. Panere witness. Yamuti mingi akazwa achitaura kuti akutaura kuti wana wamwinawo ndewe ndiwa iripo here witness Tiripo tinogara. Yeah, tinogara. Chinogara. Sorry, Ndini chinogara. tinogara. Relationship Relationship yenyaka mina ngati ndiye nani? awa kwandiri ndisekuru. Uyu kwandiri muning'ini. Ndaona nzeze. So, ndise ndiona sekuru wa ndemuzungu. Ndizo. Ndemira. Imi ndemira mutungo wira. Nemuning'ina. Ati tinowira. Iya mamuning'ini mwana wa mali. Ndowira ndemuzungu. Tinowirira. Ndowira ndemuzungu. Saka andikwanisi kutora izi. Yes. Kuti magara. Nduda ine independent witness. Ndasina mukadzi asiri mwana. Amusaura kuti izvozvo zvinhu izvozvo ndakazvinzwa achitaura then from there chiona chitangreva. Asi ndiri kuona kwangu pandikuda ndizvokuti murume hauna kutoisira chii, hauna kutoisira nguva yedu, zvinhu zvako waguma. Asi kwiri yangu pairi chete ndepekuti mutemo waifanira kunga uine zvawakaita. Ndopane nyaya yangu kuti sei mutemo, because akonzeresa kufa kwemunhu uyu ndiwe. Asi isusu mhosva yedu yatautamba nayo nhasi panapa ndeyekuti wakapinda muchii, knowing very well kuti uyu mukadzi wechii, ende pawakazviitira pacho paruku rwambuya ise ndekuti wanga uzochema newangu uchichema mbuya, iwe utori bhizi kunyeka mbuya. Saka uri munhu uri hama isingachembeki. Akakanga wazobatwa parufu kakanje kutambera chakazokuva kuti ndekupa kurufu kuruziva kuti sekuva musiya kurufu wobva watomhanya kumba. It means wanga wajairira wanga wajairira asi nazoda kahwanu nekateni kakawanda ukatozwa munhu anorepa kahwanu ndiye anobata nhungu. Asi uchitoona mukadzi achigara kwa10 years nhungu ichiramba wabata. Asi imwe kuita zvinhu zvikufosekedzera iyo kahwani kako yobva. Saka iwewe shamwari, nyaya dzangu newe dzakaringana. 1 ndikusari kuita ukama ndekutanga takutoita dambudziko rinoine wazukuru wazukuru nanambuya wane dambudziko muno dare rine. Hatiiti mwedzi pasina mbuya wambotonwa nemunhu. Hazviiti kuita dare panapo kupedza mwedzi pasina nyaya yembuya nemuzukuru.
hazviti. Ichi chindiuchoona chiri problem ichi. Iproblem yechiramu chiri kuenda overbound. Wazukuru itai mugano. Itai mugano kunzi mbuya zvive kumukadzi wako. Asi kumoti ita munhu kanotumika pakati pambuya nani nasikuru. Hazvirevi kuti wakutora bedroom rani. Wazukuru itai musha. Neniwo nditoro muzukuru kwana mbuya. Asi mbuya ndimbuya. Ndio dambuko rangu wanditanga newe. Rechipiri, pawakatoita ipo baba, wanga uine protection here. Pamakamubata anga akapfeka. Ukaona pakazozibvisa hembe nechi kondomu racho wanga uriise piyo wabva uri changamire zvakaitika pasina kumboonekwa. Changamire zvakaitika ndezvekuti sekuru pawakasvika ini ndatopedza kupfeka ndada kuti wakapedza kupfeka but zvanga riri mujini mangu jini rangu rakatope. aiwa wanga jini rangu ndakatokuda iwonesa kondomu rashanda urisa mujini ndarine tishu kana ndari beta aiwa ndaida urisirani aiwa unengazi ndinitema ndiramukadzi hauna mukadzi chikuti usaite mukadzi usvika pazera rechi. aiwa mukadzi wacho vakaenda akaenda nenyaya yei. aiwa akangoendawo nezvekumba kwavo dzamurungu edzanisa panapa idzi saka wakangotora kuti wada kugadzirisa manhasi havasitawapedza kugadzirisa nyaya dzavo kuteera ndakamboteera but makakatanwa wangu uriwo panapa ndo makakatanwa wangu uri kumusha kwacho. Asi izvozvo zvasinga kupinda mubhedhi masekisi. Aiwa aitori mistake yakaitika. Haina mistake, iblunder. Iblunder. Haisi mistake, a mistake can be corrected. But this one hauchatokoni because wakapinda wakabuda. Saka unofana kuti andikaona vanhu vanokutaura kuti mambo mudakazozoti asi ndogara takataura kuti warume kana uri kutamba nemukadzi wemunhu ziva kuti uri kutamba nemhosva anytime mokwanisa kudii. The moment wakapinza gumbo rako mumba munhu iwe kungopinza gumbo wakangopinza gumbo rako kupinda iwe usati watosangana nemukadzi kungopinza gumbo rako leo wakangobva kuti mhoro iyi mhosva. Hausati watobata mukadzi hausati waita sei asi the moment wakangopinza gumbo rako chete mumba imomo masekuru uchivhara dhoo kudai wangoti mhoro iyi mhosva zvimwe zvese zvawanga zvazvisina basa because wakavhara dhoo chete wanga wamhosva kudhara. Ndakambotora futi last time wafana kana muchimba zuva kuti ndiri kubara usakangana kuti unoita sei unotobatwa iwe watopfeka nemusoro kuita mushukuindi musungu mumba memunhu musiri mako mubhedha usiri wako. Kubvisa zvese kubvisa kuti panoya sekuru iwoga waipapo usina kupfeka sekuru asina kupfeka sei usina respect. Handisiri mubhedhi wanga uri pai wanga uri kicheni munobikirwa sati kana newe mukicheni imba inoyera kicheni imba inoyera kugura sekumusana ari mberi iwe tera mukadzi dambudziko rako une shungu nevakadzi unonzwa asi warutera handiwo teera vanhu vasina vanhu vavo hausadaro right sekuru mumbe yekutanga ndeyekusapudza ukama
Mombe yekutanga ndekusafudza ukama. Mombe yechipiri ndekupinda mumba masekuru, imba inoenda kicheni, uchiziva. Mbiri idzi ndekuzopinda panopindwa nasekuru wako, knowing very well sekuru wako mumba wako. Yechifive yekurara nemukadzi wasekuru usina protection. Saka iwewe kuda mombe 5 dzaunopa sekuru ako kuti uzodzidza kuti mukadzi anorarwa neprotection kana asiri wako. Rara neprotection. Tudzidza kuti ukama chinhu chakadii chakakosha. Hama inhikiti usazokange. Ziva izvo. 2. Atanda topedza. Mombe idzodzi dzida kuti dzidzive kwasekuru. Dzinoda jongwe, mushamu wekutinga mombe. Kana iri mari $350 pamwe dziri pa musiwa 30 January 3 zvinofana dzabhadara 30 January 3 zvinofana kunga dzabhadara. Kumbira tete. Handisi kubasa asi ndada kukumbira kuti handina kuramba mhosva yangu, ndanda kukumbira kuti mundirerutsira. Izwa shamwari, handisati ndatokurerutsira wani. Hakuna rovha. Unzwa? Rinoda kudya zvinhu zvausingakwanisi kutenga. Ukaona uri rovha uchida kudya nyama everyday yausingakwanisi kuafoda, then une dambudziko. Basa redu isusu kukubatsira kuti udzoke panzvimbo yako. If it means unofana kutemura because hauna. So you can haumiri pamberi pangu uchitaura kuti ndoiwane. Hauwane. Koko wakapinda muna mbuya. Wakabvunza. Apa izvo mbuya aripo. Unozvifunga here kuti sekuru zvana mukadzi urimuwachira. Uri kuzvifungira here kuziva kuti sekuru izvo zvinoita kwatiita. Haana mukadzi pamusaka pako. Unozviziva here kuti sekuru kubva musi warara naye sekuru haana kuzorora nemukadzi wake kusvika mukadzi wake. Uri kuzvikoshesa here kuti mukadzi wasekuru wakabhadharira mari akapedzisira kurara naye ndiwe. Urinyatsa kuzviona. Saka zvekuti unotaura kuti une chichemo zvokuti haushandi. That's not my problem. Kana iwe usingashandi nhengo yako haimiri. Haimiri here kuti haushandi. Imimi dzenyu vanhu vanodaiwa musina chiro ndodzinomira maningi. Dzidza kukotora chinhu chako. Yes, batengwe. Hapana unofana. Iwe wotoda kuti tizwe imbwa yako tsitsi. Iwe iri kupedza tsuro dzevanhu mumatangao. Huku dzevanhu dzapera nembwa yako iwewe. Toti muzwirei tsitsi nekuti hana chiro. Iwe uine imbwa iri kudya imbwa.
Hayo, izvo hatisomboiti hatijaizaniwa. Hatijaizaniwa kushaya kuda shama dzimwenguva. Izvo zvareza, mateka wakapfeka. Kapfekeri kakwa. Gege chihure basi, zviri nane kutsvaga chirikadzi. Runzwa, zviri nane kutsvaga chirikadzi. Noti murume ari kubva akabata chingwa kune sterilized milk nechiari kubva ari kuti ndine mhuri yangu ndikuenda kumba nemhuri yangu kofidha mhuri yangu. Iwewe ndiwo wakusopindiwa manje. Uyu wosvika nechingwa netiwo dzisaya ndakaneta. Ndaswera ndiri ndakuzwa ndiri kuchema here. Handiyo reason yakapiwa pamwe. Muswe madana namai vazi. Avazi pamwe ndasazvisvika pa mutema kuzeri kuchema kwe. Zvingoyera. Iye mukadzi wabva kupindwa. Zvingoyera kwamuri bambo wasi kune uyu hazviyeriba. No. Mombe dzangu shamwari idzo ndokuti dzaswa by 30 January unofanira kubhadhara murume uyu mombe dzake 3. Then by end of March the remaining 2 dzinofanira kudzabhadhara. Ndiko tuziye kuti bhonjisi wako ari kutukwa unotaura kuti komo. Saka kutoro ndakubhadhara ko aya ndinobhiyera. And on top of that, ndiri kukuda panapa iwewe. Ndiri kukuda panapa iwewe musi wa28. Yes, I want to hear you musi wa 28. Because ndinoda kuti ndimbonzwe kuti mapurisa ndozvati wakasvika pasi newe iwewe. I want to know. 28 uno December. Sorry? It's 28 December, but after that 28 December, ndikuda panapa iwewe. Because ndiri nane anza. Yekuti do you deserve kuti musi wa 1 ungori kunzeka kuti mukati. I want to know. Kunde.